kunetsa kutaura kwani ndikuti kudai nyaya yekutanga ndiani ndea vakoma vedu vaya vakambotirenda pavhiki pera iyi mushure mekunge vambonenherwa mhosva yekunzi ndivo vari kufambidzana navadhokotera Shingi Munyeza. Asi tichiri ipapo vasina mascreenshot ndokutsanangura divi ravo mwinyi yavo vakati aiwazve indadzoka vanonzi Natalie mami Chloe Mwari havarashi vanhu vake mufunge ndo caption yavanyora uyu pavo paFacebook. It's been a week of trials and tribulations, but I chose to take it as persecution in preparation of better things to come. The lady started the rumor that I am the alleged side chick in question. She commented on a Tatelicious live, telling people that everyone else who was being accused was false info and that I was the one. She told the world she had V11s, and yet today she seeks my forgiveness. In 2021, I will not be the bigger person. I will practice pettiness when necessary because silence is mistaken for stupidity, and I will not forgive her because my family suffered a great deal from this. I suffered a great deal from this. However, I thank her for helping me identify the fake people in my life and on my page because my book list gained a fair number of new residents. Shagai Jehovah murege kuvengera vamwe mahara. Ndo chidzidzo ichi handisi kuti chinobva pabhuku rinonzani. Ndobva vakoma Natalie vaisa mascreenshots. Zvikanzi zvakare ndine akabva kuna Mercy Daniel uyu. Singazozivi manje apa kuti Mercy Daniel iri i-actual name rake raanoshandisa painternet here. Oro Mercy Daniel i-ghost account is kuoperatwa na someone achiona ari seri uku. Zvikanzi ndine ma-V11s ake ngaadye mari yechegumi akanyarara. Ndi Mercy Daniel uyu. Vanhu ndokuti tell us. Zvikanzi share with us the cousin, one and only love cousin. Shoot mama sheets. Isai ma-V11s. So in other words pa internet vanhu vanonga vachikuziridza. Ndisingazozivi kuti manje what pushed Mercy Daniel kuti azoinda andokumbira ruregerero after a week rese isi. I don't know. Zvikanzi hi Natalie. Wakasundwa, wakarotwa, kana kuti wakadii, kana kuti wangofila guilty kuti ma-V11s here. Oro kune munhu wakaenda akanoti are you sure what you said is true or not? Kana kuti kune munhu wakandoti musuwo I have no idea why this lady chose kuti ainde iye andokumbira ruregerero. Kuna mama Nati. Hi Natalie. I'm sorry for taking part in spreading and confirming the rumors about you. I didn't realize the damage I was causing you and everyone around you. Please accept my apology. Ndokuvayisa chi cross bible chemunhu ari kunamata maoko. Zvikanzi zvakare nani na Natalie. Indinoisa chi ma-V11s. Ndokusa ma-V11s paaita live yake. Uyu Mercy akanyora akati small house ndi Natalie muridzi westyles philosophy yacho iyoyo yaanonzi muridzi wacho. Ndokubva zvakare Mercy Daniel ati Michael ndiye small house ari kurojerwa paBorodale apo nestyle philosophy yacho nemashopping imari dzaShingi Munyeza. Di Mercy Daniel. Saka mataurira aita Mercy Daniel aita kuti une first hand information yaanga achitoisa kupi pamapage apa. Ndokubva vaisa zvakare screenshot yekupindura kwavaita. Uyu musikana Natalie akati no, I won't forgive you or Satan, no, not ever. Ndokubva anyora uyu Mercy Daniel akati I didn't study the story. I only supported what was trending on social media. Yes, you do have one or two people who know you personally and they tried bringing you down.
I don't expect you to accept my apology, but just be careful at some people around you, Seko. They have issues with you. They must settle them in person. Take care. Now, I don't also understand why this Messi Daniel knew kuti kune mwana ari padhuze nani na Natalie. Vari kuda kumuita sei, kumuita mupersecutor. Uyezve ari kuziva sei kuti kune nyaya dzekufanira kuti vaseto napakati paNatalie ndivunga navanhu vari close kwaari zvakare. Yet iwe wangu amboti hanzi akatorawo zvakatenderera mumastreets umu. Ati kudzidza tichidzidza everyday. Zvikanzi you started this on Tate's life. We saw your comments, don't come here trying to act righteous. You threatened to post V11s. Why can't you just post and shame me? Question mark. You failed to respect me, Ndafiwa, and made me look stupid over munhu wandisingazivi. Don't tell me about people around me in riddles. If you didn't say this, taura kavanhu vako. Your heart is evil, you are cruel, and that's a fact. Zvikanzi na Messi Daniel uya. You have every right to be angry. It's me kudongotala akadzikisa voice. But my apology is sincere. I didn't know wanga wafirwa my condolences. Oh, please, Natalie. Natalie Ngotoro. Oh, please. Your apology is as fake as your spelling errors. Kobesta. Mufukeo funge you. Respectively. Zvikanzi as not today musatano nwangwa kuchangosika. Saka hanzi kuzvifamba sei? I stand with you. Zvogwadza zvakaitika apa. I have seen this happening all the time when a person is bashed over falsely accused of something by Facebook. You find people you don't know saying nice about you. I'm glad she confessed ega. It said that we this bitter zvokwadi munharaunda datinogara ichi. Vamwe ndoku imagine mwana tanzwa kane nekutukirwa nyaya dzisidzo. Zvikanzi na Natalie, imi muri kuti let it go when this warabila suddenly defamed me. Why didn't you tell her to stop CNN? Wagona iwe munhu ngaataure kwaaswera. To let go chii, iwe this woman tarnished your image, even the weak. Akakudzikisira she must face the wrath of the hell. Ramba wakazvanya vanhu vanoenderera mberi ukanyarara. Vamwe avo let go. Zvikanzi nevamwe zvakare iye ndiyo inonzi mufeko apologies. Aiwa, she must be responsible. Now that's the reason why I'm saying I'm not so sure if this person is an actual person anyura or a ghost. And this is ipapo. Zvikanzi nevamwe baby. Whoever started this is someone close to you. Maybe check your mutual friends. Kuti ndiva nani. Some of your pics were screenshots from your WhatsApp number. Chayo. Kwete kuti chi. I started with you, my sister, all the way. They tried to break you only to make you stronger. They have fueled God's favor, and she's not the only one. There are some Vatino Opano who are rejoicing and syndicating shame on everyone who's been behind this hogwash. Stop playing double standards. I have no idea what I'm confused. Sorry, Natalie. It's high time people who say my hateful things are very responsible. That's being evil. Wait. Thank God, Abda Ega Pachin. I feel for you. Ufungevan Gavasadir. I am so sorry, Natalie. I know that road of sibling jumped to page 600 of your lifestyle book and trashing you like that. Vamwa. Vamwe ndo kuti zvakare. Kuti achokwadi taonawo nerimwe zhira yekuti munhu uyu kuda anga achitotaura mune zvakanaka nokutotaura zvekutoti sori kwaaita uku. Handifungi kuti wanga achida kutaura zvekuda kuita malice or what. But be very careful nekuti unogona kunge une mumwe munhu chaiye akapa pamwe information kune munhu uyu. Heal at your own pace, Mimi.
kana kuti mami ava vanojairira vanhu ava. No cool. What do people gain out of this? Baby, vamwe ndio vamwe vachiri careful. Did she deactivated her account? I can't find her page. Or I got blocked. Zvekufamba sei? Vamwe avo. Because tinenge taitapwere. Sorry zvako Natalie. It's high time yanga chingotawanzi people should be very responsible. Vamwe vakati people vanotorawo Facebook vachita destroy vanhu upenyu hwavo. Pavanenge vachitaura zvavanoda pesa apa vachifunga zvozodi. I honestly don't get it. Vamwewo zvakare. And my prayer is these same people akutaura zvekuti hey what are not the same people vaimutukirira zvakare Natalie uyu aitupa nokuti vanhu vanoda drama saka vanenge vachingosapotawo kuda zvikuitika panguva yacho. Zvikanzi but Meg Tasha, she doesn't come across as someone who could start such a devastating rumor. I don't think she even knows you well enough. I think she was just pushing what she picked up on most timelines. And I think Tatelicious' life was after the rumor broke into the mainstream. She was just trying to be a hero, talking about my VII's confirming my stupidity. I believe there is a real mastermind behind this. Someone who had been waiting for a long time for that opportunity. It was premeditated and super deliberate with malice. This Messi doesn't seem to possess that girl and intelligence. You need to keep looking and possibly closer into your circle of trust. Kune vamwe vanhu vakaoma out there. Zvikanzi namwe exactly our thoughts. Tobva ipapo tenda pane kupedzera brimdo out. Vakanyora mapost avo. Asi mapost aya angare kuti vaitofunga vaidanzirawo zvemabhora izvi vatsanana nasitana vachidenhana vachita sei vanoita iyaya. Sitana hakuna munhu usingazivi kuti sitana dadhezi nabrimdo out vanodii vanoita magame avo. Zvikanzi sitana neLiverpool same ndatopedza so. Anoti Zimbo girl Mshexi Mudiwa's lines and Anesena points same. Ndobva mudiwa udati unoreva nhema iwe. Iwe ndiwo munhu wandoda kupindura iwe muzuva nhasi. Zvikanzi mudiwa ud. Kana uchida ndinogona kukurukisa hazvanzi. Chaita mbudzi itsinzinye iyo hachina unoziva. I just hope musoro hausi kukanda hawo uyu. Mufunge unoonekera wakawedzera kumvura idzidzi. Zvinoendeka is otherwise God loves you. Ndibrimdo kuti musadiri wedu we. Zvakaoma. Ndo mamwe mashoko andabata wangu mastits kuti these seats are not safe in 2021.